Ngazi ting. Tamuka mamkasi. Ubebiko. Ubaba. This time. Angwazi ubaba ungandibvunzira unda baba munechiketsa. Kubva nezuro kusvika zvipasi 12 makarare. Yarara boyko. Dzokera kwakarara. Ndidzokere kwakandarara. Aiwa kwakarara. Musamjinetsa mimi. Kwakarara. Mukadzi wangu kutanga. Ndanotora kutokuta. Azviite. Ndanotora ngawi wekutanga wacho. Ndichamufunga mukadzi. Ndanotora kudhara wacho. Komurope, manyirejeti. Asimbe. Aikaso. Koti peuka pekugara. Speu pekugara. Singana. Asimbe kamekuti. Komakadi kwamseyamo. Tiri kwese. Tinofara isu amenomurise iwe. Tiri kwese ngaende kuzvino. Ndizeko neyo. Tinofara disi baba makadi. Tiripo yedu makasimba. Tiripo. Kana makasimba yenyu zvinokudzwa. Akanaka. Hakuna kokanaka amai. Vanangu. Pano paya dari mozoende penyu. Ende munotambana natino vekuko ndichakushedza yanditi. Manyai. Anoti chera pani. Right. Ndisingatambise nguva yenyu mese. Inini nyaya yandafambira ndeyekuti baba ndauya nevana ndofunga maunoti vakuru. Saka ndandichifunga kuti diteta mwana wechitatu. Saka ndandiri kuti musikana uyu koyo akaita mwana yakaita musikana zvinogona kundibatsira. Kana kuti auya ari matwins mukomana nemusikana ndizvo ndandichifunga. Saka ndide hangu kuti zvitike kure zvinobva zvaita kunge taita chifambi. Ngatingoitire ipo pano ndoenda zvangu ndane mwana wangu mudundu tozozviona next time. Panapa. Ipo pano. Panapa. Ipo pano. Panapa. Pano makutongopaona sepenyuka but pano kuba pasi penyu. Pano kumba pangu pemuchato. Inini. Saka ndichauya hangu nevemutemo. Izvo zvindiri kumbokusiya. Izvo pane nguva ndafambira ndikuda mwana. Chete ndo zvandafambira. Handingazoti inini nge GamePack ndoti shumba ndoti mhofu ndoti chi. Ndikuda ngoita mhofu wangu muchiti. Baba munosara muchipedzerana nemukadzi wenyu uyu tapedza. Inini ndikuda mwana. Indine muchato kai. Pandadira mwana tofana kutoita mwana. Handeitona. Anapa. Chera pano. Pano chera pano. Na baba mwana. Baba ndepishe. Mira ya. Aiwa. Imi vachera. Baba mwana. Kurola itezve. Aiwa baba mwana. Sei muruna wetite tatafambira ndienzi.